Chaos is erupting in the ruling party ZANU-PF. Panguva ino patikuona VP Kosano Chiwenga last week akanga ari across the world ane high level meetings pamwechete macampaigns avaita. Panguva ino VP Kosano Chiwenga achidzoka, there is a speech yakadeliver yatakaona kuti it was a direct attack on President Mnangagwa, or we can say the Uganda faction, people who are pushing for Cap 3 or 2030. Zara mashoko kubuda nyonga panguva ino a response yanuka kunzi zvigananda panguva inazvita zvekutamba havasi kuda kana kutombonzwa zvekuti VP Constantino Chiwenga pane zvaruda kuita, and panguva ino vanyatso kusenda a direct message yekuti kunyange mukatsamwa mukaita sei ende mutsamwa simuchazosvika moti join and subscribe or like out on the bell icon. First, you've seen a post tuna video na VP Constantino Chiwenga making a speech. News Oxy yakanyora ikati Vice President Constantino Chiwenga says conflict is bad and the country must maintain peace so that leaders can be bequeathed a stable and peaceful nation to future generations, not pull the country in wrong directions because the path is fraught with bloodshed. This was widely seen as a clear warning to President Mnangagwa over the current 2030 political agenda, which he strongly opposes. Chiwenga and Mnangagwa are locked in a fierce succession battle, now fueled by ZANU-PF plans to extend incumbency term by 2 more years to 2030. Tichipinda panguva ino pa a post yatukuona a video which is now widely circulating on social media. Tuna President Mnangagwa saying anenge atsamwa opinda machira make kana zvapera omuka ojoina vamwe. Idi response to Chiwenga, those who are angry must sleep. When the anger finishes, then wake up and join others. Doma developments are kuda panguva ino kuri unokonzi these are powerful people. They are using the podiums as my battlegrounds. Panguva ino tona kuti vanhu vane differences, but panguva ino they are using my public displays kuti vakandedzane mashoko. Kuti zvinopera mushere, but ndo zviripo. But panguva ino we are seeing that the situation is now volatile. We do not know how it is going to end. Pedangomesa kuchemera kuti tsambapumiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like, onjere mutina on the bell icon.